kuti chandinodzidzisa vanhu ndechekuti before you invest in any area in Zimbabwe, you need to pay attention to government policy because it will tell you where money is moving. Kana wafunga kupinda ku area ya agriculture, you need to pay attention to government policy so that you understand what is really going on. So those are the things we need to talk about today. What is the plan of the government with respect to land? We need to know about that. Then tine vanhu vakatenga kuma areas akafanana Nyabira, Mazowe, Domboshava, Ruwa, Goromonzi, Manyame, Seke, Harare East, and tine ku Irvines uko. And we need to talk because ndime vanhu vari kunyatsa ku affectwa with these 3 new policies dzehurumende. So kana uri munhu anga ari kuplana kutenga ikoko ibvo watomira zvako. Kana ungori munhu akatotenga kudhara, you need to be prepared to hear this. And in this area I'm not bringing good news. But panemba nenyaya ndepekuti I need to bring awareness to you as well. Munhu anozongodecide zvaanoita nditika but chokwadi tinenge taanacho chezviri kuitika paground. And right now when it comes to compliance and enforcement, I think we have now seen how aggressive the government is in terms of enforcing things right now. So kana pane policy yatotanga kutoitwa, you need to pay attention to that as well. And so inini andingosvika nchiti gaga tinorasisa vanhu. We need to understand where we are coming from and where we are going. So nyaya dzeland dzatoda kutaura nadzo ndikudzidivide into 3 areas because that's how it's divided as well by the government. The government divide into 4, but I'm dividing it into 3 areas. And tine communal land, and then tine peri-urban land, then tine inonzi allocated land iri kuti kuma A1 nekuma A2 ndoma areas andokufocusa nawo iyayo. Obviously hurumende inozoenda further ichitaura about urban land, then inozoenda further ichitaura about private land as well, but I just want to focus on these 3 areas: communal land, peri-urban land, then allocated land. So kana iri nyaya communal land now, you need to understand kuti inogaidwa, itori nemutemo utoriko unotogaida kuti land yekumaruzeva inotengwa sei. And mukawana nguva nda kuti muende kunodownloada the Communal Land Act and muiverenga. Then I also want you to also download. Rega ndikukupa list racho ndisati ndatanga kuzvidivide by land and because zvinonobatsira mumwe munhu. Obviously our constitution, kune mumwe munhu asati ambona constitution yenyika, and you need to look at that thing as well. Ochiona kubatsira kuziva kuti zviri kuitika. If you read the constitution section 27, inotaura kuti all land belongs to the state, and inotaura zvekare kuti hurumende ine power yekutora land yako iwewe pasina compensation. Yes, vane simba racho. Then vane simba zvekare rekutora private land for the public good. Kana paida kuiswa road, vadaiswa mabridge kana chii, vane simba rekutora private land as well to do that. Constitution yedu inodaro iyoyo. Then itine Communal Land Act. Communal Land Act inovasimbisa kuti all the land it belongs to the state, and munhu akapiwa stewardship of the land by the constitution as well as the Communal Land Act is the president. So practically the president owns the land of this country. Then itine Agricultural Land Settlement Act inofocusa more nevanhu vakapiwa land zvejambanja zveland reform program zvezve. So that is an act that was put in there to help you understand kuti zvinhu zvinofamba sei, tinogowana migano sei, ndiani ane power rekutengesa kana kusatengesa. We'll talk about that in detail. Then we've got the Zimbabwe Land Commission Act. So now ndo inogaida commission inoita zvinechekuita nema-audits eland, of which ndo commission yaactivatwa this year. We will talk about that as well because kuva nema-audits ari kuitwa eland, and kuma-audits ikoko they are targeting masabhuku nemachief ari kutengesa land. So you need to pay attention to the Zimbabwe Land Commission Act, and ndichazotaura about that in detail. Then itine Rural District Council Act ndo inopa ma-rural district councils simba to allocate, to sell, to subdivide, and to give land use rights. And RDC inobvumedzwa kuita izvozvo. Then itine uku nawo kwa Minister Garwe kune noise yese inozotanga kuitika kwanditika the Regional Town and Country Planning Act kune noise uku because ndo inopa local governance simba now rainozoburutsa ichipo kuma RDC and stuff. Ndo kune noise yeso ndofunga takaona mama moves akamboitwa na Minister Garwe achimisa zvimwe zvinhu zvanga zviri kuitika zviri fani kulendi ikoko. So we'll talk about that one later. Then the other act you need to look at as well is the Traditional Leaders Act. Ndo pane noise panonyanya kubirwa vanhu apa. Inopa simba kuma chief kana kuma traditional leaders nemasabhuku awo to allocate land, not to sell land. Land tate ane simba rekutengesa land estate.
of which state inobva pasimba iroro una president. But this one now into the president anobatsirwa nema traditional leaders and stuff, but they are only given a right to use the land. So vane simba rekuita allocate, vane simba rekuita recommend, vane simba rekupa vanhu pekugara chairo, but havabvumidzwa kutengesa. So we'll talk about that one later. But pane nyaya now, anditeka ndoda kutaura ini ndakanangana negovernment policy. Anditi government policy now, you need to understand kuti pama areas eland andataura matatu ati kuti ndo atichadiscussa nhasi aya. Tati communal land, tikati peri-urban land, tikati allocated land, tichitaura kuti ma-A1 nema-A2 farms. Anditi so government policy now iri kuaffecta vanhu vese iwawo, of which tine 5 areas of government policy that you need to look at. Pane yakanzi the 50-year National Land Use Master Plan ya 2026. This one is very critical. So per the 50 year now vari kutaura kuti every land iri kutageta Harare kunyanya, iri kuti Harare ida kuexpanda from its boundaries ichienda 50 kilometers wide. And so zvati kutaura ndezvekuti any area iri kufola kubva paboundary reHarare and in any direction, radius yacho yese 50 kilometers iyoyo iri kumedzwa neiri kunzi the Greater Harare. Ndo pari kubva pazopinda nawo pandani chitaura kuti munhu usatenge sabhuku dhiri kunyabira, usatenge sabhuku dhiri kumanyame, usatenge sabhuku dhiri kuharare east uchienda kuIrvines ukwanirika, usatenge sabhuku dhiri kuruwa, usatenge sabhuku dhiri kugoromonzi. Ndo pari kubaita drama nemastand ekukroyiwa. Vanhu vaibvunza kuti mastand ekukroyiwa ni akachipa kudarika pamwe because anga ari kutengeswa under Goromonzi Rural District Council. Then nyaya dzacho obviously dziri kuzoinvolvawo zvimwe zvine maland barons mukati, zvine nyaya madouble allocations ezvewo, then dzine nyaya yekuti there is this transition iyoyi yekuti area yese nanaSalem Mugabe ikroyo uchidzoka kunokuya iri kumedzwa neHarare yese. Ndo pairi kufita into this 50 radius plan yakabva yatosimbiswa muna 2026 muna February. But any areas that will fall within the 50 kilometer radius from the boundaries of Harare, wherever, which direction you go, they are going to be part of Greater Harare. Ndo iri kubva yamedza ma areas andataura yana Nyabira, Nyatsime, Notoni, ku area ya muchienda kunana Zvimba Notoni kuma prazi kuma reservoir. And it then Harare East, Goromonzi, Irvines, areas dzese idzodzo dziri kumedzwa. So kana uri ma areas iyayo azvina basa kuna sabhuku kana uchi, they are now irrelevant vanhu ivavo in terms of land allocation, because vapatoiswa mutemo nawo wekuti Rural District Council ndo yane simba yekukuallocata, but iyo now Rural District Council kana yakupa tsamba yayo ikoko, you also need now iri kunzi a letter of allocation iri kubva ku Regional Town and Council Planning Act, and ndo iri kubva ku local governance. So you need to pay attention to that as well, because unoona ubirwa mari. And then pane imwe nyaya now, especially vanhu vakatenga area dzinana Seke, dema yese yatichitaura yese yaya, then anana Domboshava, then Mazowe. And you also need to pay attention to this, because imimi muri kumedzwa now need the peri-urban development, because pakapaswa now mutemo wakapaswa, it's a statutory instrument. I want you to go and download this statutory instrument. It's still there. And Statutory Instrument 46 of 2026. So we are moving other communal and peri-urban lands into urban areas. So anana Seke vaya vari kuzofola ziko dema muchienda kwese kusvika kunana Kandava kwese kuya andika vari kumedzwa nechitungwiza city council. So this is part of my plans ehurumende aripo ende zvinhu izvi zvakatoenekwa kudhara, because kana statutory instrument yatopo then ndo zvimwe chetezvo kuarea yekunana Mazowe ezvo, ndo zvimwe chetezvo nearea yeDomboshava, because Domboshava iri kuitwa yakazvimirira yega as a town yakazvimirira yega. And muri kuona, so maplans iyayo ato in place ende patone mitemo iri kugadha zvinhu izvozvo. That's why munhu wese akatenga stand dzenhano, stand ine yakasainwa affidavit isina letter of allocation, isina tsamba RDSA, hauna stand as it stands right now. And muri kuona, because ndo zviri kutaura hurumende. So pane imane nyaya nawo maZimbabweans, ufuchi ndo panotondirwadza ipapo. Tinotongoziva kuti zvinhu zvasiri zvandiwo matenga land, but tinotenga obviously land iri kudhura.
I appreciate that land iri kudhura singaite andite. But now zvekuita masabhuku deals and stuff zvinoshanda kumunhu ari kutopinda achiziva kuti no kana pavanozouya pacho nendambosevhawo mari yerendi ndambogara, but zvekuti uda kuzoita ma-investments nema-projects uku unonyura, because mukachitarisa now hurumende kwairi kuenda, especially with the Statutory Instrument 46 mabulldozer ari kuuya iko kunona dema estaff kunona vanhu vakatenga mastenzi futi ekugoromonzi. You are also part of this as well. Vanhu vakatenga mastenzi ekumazowe, vanhu vakatenga mastenzi ekudomboshava, vanhu vakatenga mastendi ekumurombedzi kumaruzevha kwakwa. You are falling into this. So you need to pay attention to that. Then the other government policy that I want you to pay attention to as well. Ndeyakapinzwa izvezvi anditika yanda ndichitaura maskati nini yatiri kuti muguti commission, because vari kudhila nenyaya dzavari kudhila nadzo, but hurumende yabva yati now in the next 5 months they are going to visit all 61 districts in the country pari kuitwa audit yeland. So pa audit yeland iyoyo zvavari kuita varida kuona kuti kune vanhu vane maoffer letter anditika nemunhu ari kushandisa ndiye mumwe chetewo here, because iwe ukazosvikirwa ngatiti wakapiwa A1 farm rako kana kuti A2 farm rako anditika contract yaunayo it's a 99 year lease rawakapiwa neMinistry of Agriculture anditika haikupe ma-rights to sublet or to subdivide or even to sell animurwana. So that contract is very clear. Ukanoverenga iwewe mutemo unogaida zveland resettlement izvozvo, the Land Resettlement Act inototaura kuti you can't do that. Once you do that you revoke your rights animurwana, which means hurumende inobva yatora futi inobva yatora land yayo. So I have seen this now, and the people who are falling trap into this vanhu vari kudiaspora vari kuda land yakati kurei ndo vari kutengeserwa mama A1 farms ari pama offer letter wakatonyura hauna kana chaunorecover, because offer letter iyayi yaka munhu ari kuroja aritengese imba yaland road animurwana. And pamutemo uripo nawo mukanoverenga mutemo unogaida zvekuti malend ari under offer letter anodhilwa nawo sei, atengesa wacho neatenga vacho mese mune mhosva vari kubva vatora futi land yacho iyoyo. So uya ari vasara asina vasara usina chamangosarwa nacho ma-legal liabilities because makuendeswa kucourt. Iwewe zvinotozikanwa pamutemo kuti land yese ndeye-state, hautengeserwe A1 or A2 farm iwewe zvine affidavit. Land haitengwe zvine affidavit, ngatiudzane izvozvo. Yes, zvekuti tichistand I understand kwatete tichibva nako maZimbabwe kuti land iri kunetsa, land iri kudhura andidika, but zvekuti uchiita investment nawe utakuita ma-projects ipapo wakuinvesta 20, 30, 40, 100,000 there, that would be stupidity, especially given the laws which are very clear in that area, as well as what government policy in that area is very critical. Then another area government policy as well, I need you to pay attention to simba rakapuwa zaki nehurumende anditeka kuti vaite campaign iri kunzi the anti-sabhuku campaign. So vari kuita ma-audits avo vachifamba pamwe chete futi necommission iri kuita izvozvo zvava muguti andite vachifamba vachisunga masabhuku nemadzishi akatengesa land. So pari kubirwa vanhu land nepapi ndinobva ndagara ndagadzirisa ipapo. Mukatasa pamitemo yedu inezvekuita neland tine 7 mitemo yandakupai kana kuti ma-acts of parliament anogaidha kuzvine chekuita neland. It tells you how serious nyaya yeland muZimbabwe is, and it's a very sensitive topic. And so hurumende yedu inocherechedza nzvimbo yema-customary laws anditika yemitemo yechivanhu yedu ndo pakapuwa provision nawo mukatarisa mimi muland act panotaurwa nyaya ye-ancestral land, ndo pari kubirwa vanhu ipapo. Ancestral land inotaura kuti kudini isusu zvakafanana nesuona namusara anditi tino kwamurehwa kwaripange, inini ndinokwanisa kuenda kwamurehwa inini anditika ndonotaura namapereke kana nani uyevha ari mambo mazuva ano ikoko anditika ndosvika ndoti inini ndiri mwana womurume I need land, handitengesera sanondiallocatera land. Then ancestral land inotaura zvekare kuti iwewe kune marutsu anditika enyu ikoko ndiko unofanira kuallocaterwa land, and mambo ndiye ane simba rekuita izvozvo. Then ancestral customary law zvekare inotaura about nyaya dzemakuwa, because kune vanhu vekuti pane makuwa edzinza rawo rese ipapo iyoyo automatically aland yawo, but pane nyaya hurumende iri kuti zvone you have the right to use that land however you see fit. No matter how much developments you want to do there, you can do that, but you are not allowed to sell.
So masabhuku now nemadzishe pari kutengesera vanhu land vari kuti no tine simba because this is our ancestral land, we can do this and that, which is a misinterpretation of the law. That's why muri kuona kuti madzishe ari kusungwa right now, masabhuku ari kusungwa right now. It's because of that, because you need to understand. Ndofunga kune vanonditeera ndakambokupai mahierarchy of laws in Zimbabwe anditeka tikati pamusoro tine constitution, pazasi pacho tine an act of parliament, then pazasi pacho tine anonzi statutory instrument, then at the bottom there we have my bylaws anoguide ama municipalities. And it so mukatarisa now kuti imimi the law of the land, the constitution inotaura kuti the land belongs to the state and it belongs to a sitting president, ndiye ane simba to allocate anonzi stewards anozoguide land iyoyo. So nekutongotaura kudaro chete ye ancestral land ina, which is customary law, it is inferior to the superior law. Then if you look at all my acts of parliament ane chekuita neland esandataura ari papapa anditika ndichamalista comment section so that you can go and download them mozvionera mega. Anotaura kuti land belongs to the state and no one has the right and the power to sell land as long as the state and the government doing that. Mutemore very clear ipapo. So mukazoona madeveloper ari kutengesa land aya anenge atengeserwa nestate, then they have what we call private ownership rights. Vakubvumidzwa kuita zvavanoda land yavo, but avatengesera ndiani? Ndihurumende. So hurumende nawo inenge ichiti no, ava tinovapa the certificate of compliance. However, zvachada kuzoita neland iyo, it has to suit what we need to be done in that area, and it anozonzi ma-economic zones stuff. Then pane mumwe mutemo wandoda kuti mucherechedzo wakapaswa nehurumende, that was last year, waitaura about protection of the prime land. Ndo pakaliswa pakatonemwa, even ana Mazowe wakanemwa ipapo, Shamva yakanemwa ipapo, ana Marondera futi wakazonemwa ipapo, because kune zvinhu zviri fani zvazviri kuitika kumarondera ikoko. And zvikanzi prime land yese iyi haibvumidzwe to allocate residential stands. It's meant for commercial production, for agricultural production. So vanhu vese vakazotengeserwa ma areas yese yekunana Goromonzi, that's why muchiona pana mwana wakatoitwa victory. It's because of that. Vari kuti iri ivhu iri hatina kumwe kwatichariwana rakaibva rinoita gohwo rakanaka, kuti iko kwakubvumidzwa mastands. Ani murikuona. So kana padaro now iwewe semunhu ada kuinvesta, ngatiti mune zvechekuita nemaprojects, kana imba yako yekuti uda kuakawo iwewe imba yako uda kutoruzevha runonzi rwako, anditi you need to pay attention to this. Kana kuri kumamisha staff, enda kuRDC. Ukaenda kuRDC vanokuudza kuti land idiko kwakati, then uita procedure yacho iyoyo. Chiri kurwadza land iri kudhura right now. Munhu wese ari kumhanyira kumapinga anditi kane kunotonoko, because zvimba iri kutengesa that land. But mukatarisa kuti ma 40 hectares, ma 20 hectares zvichienda noti pari prime zvakadii, pari makomere pakaita sei, anditi we are looking at 24 to 28,000 of that land. But land iyo inenge ne title deeds, inenge ne security, ine zvese. Ani muri kuona. Then kana kuri ku area ye kunana Seke kwanditika enda ku Beatrice, andika ku Beatrice kwaRDC uko maenda ku Beatrice unopiwa plan yacho yese, unotobva watoona kuti yazvishuwa vanhu vari kudema ma 1 ya especially vanhu vari kudema ma 1. Ukanoona plan imbo munhu ane stand iri kudema, ndisoda kukutyisidzira iyi, enda kuRDC unorakidzwa plan yedema yakaaprovwa nehurumende. Unotoona kuti ma 1 vanhu vese especially vanhu vese vari kubvira kune kwaimboitwa zvemagetsi edhiziri kwese kwaya togeti muchinopinda kwese kwanabere kwese kwaya muchifamba kunosvika kandava kuma 1. Land iyoyo is not meant zvairi kuitwa. So masabhuku ikoko vari kusungwa vachasungwa, makomisheni ari kuitwa achiitwa, but panenge pane nyaya anditika this is where I come in now as well, kuti ndikudzidzisei kuti no, yes tinoda zvakachipa but zvinozotidhurira. Yes tinogona kuti so no, we can't access land via government channels acho iyayo, anditika it's a valid argument, because hapana singazivi kuti kune issues war as well. Then iyo hurumende yacho should also make effort to make land available, because mukatarisa kuti right now mahovets, ndofunga a few days ago makaona ndichitaura kuti mahovets ari kupuwa land anditika kanzi $10 per hectare, but ukatarisa isusu patiri kutenga land tokuitenga mari, tokuitenga $35-50 a square meter. Ani murikuona, but per hectare mwe munhu ari kupuwa $10. Ani murikuona. So pane paida kuti balance. Yes, we respect our war veterans, we love our war veterans, but at the end of the day tese we are making sacrifices as well to this country. Ani murikuona. Ende mukatarisa ma war vets acho vakambotora futi land yejambanja yayo vakaitei nayo.
ani muri kuona pakaitwa ire audit ora kana kutry kurecover land yacho isiri utilized iyoyo anditi zvimwe zvinhu zvataifana kungobatsirana kusenyika kuti no apa ndo pari kushaishwa but then we've got the next generation. Our generation isusu takanga tiri vana vadiki isusu pakaitwa zveland reform zvazvo we never benefited anditi, but right now we also need a plan for us isusu kuti alright tochiita sei isusu so that we can also acquire land. The population is growing, demand for land is growing, so I think the government is being slow to react to this demand. That's why pakuita kuti vanhu vari kuzoenda kunoita masabhuku and stuff because zviri quick ikoko munotowana land yake, so munhu anozongoti no panouya bulldozer racho kana kuzopwanya handiti pamwe tinenge tambogara, but not everyone can do that. So vanenge vachida kuitawo zvemabusiness, I wouldn't advise you kuti muite masabhuku deals. No, stay away from masabhuku deals, especially my areas andataura aya. Zvitori nani zvakuenda kumusha kwenyu kwakabva cheko chako, because une right ikoko under customary laws otora zve ancestral land. Osvika ikoko woenda kuna mambo wenyu womutaurira kuti this is my plan, ndoda kuita maprojects aya achaemploya vanava, so this is what I'm looking at, I need land. So they will tell you the procedure there. Then you follow that procedure there, because zviri nyore according kumitemo yenyika yedu isusu masitirwo yakaitwa nesimba futi nemadzimambo kuti unonowana land kumusha kwenyu. So zvekuzoti tikuda closer to Harare stuff, ndofunga matonzwa ndichitaura panapa, go and research about the 50-year national land use master plan and it kaya 2026. Area dzese dziri muboundary re 50 km radius idzodzo dzatomira part of Harare. And then you also need to appreciate as well the greater Harare plan. And you have from the QCA because the new Harare. Tarsema area, and I'm no Google plan new Harare, mono new Harare, Joshua Kopi. So you see to question Kokokana Guru or Masabu deals, Wakuda Kubir was Yana Najo. At the end of the day, and a garasi one man in the way, and it kuone sana kubatsirana anditeka munhu obviously audzozvikuita mumwe munhu anogona kuti au proceed anyhow kana ufunga kuproceed on ndizvozvo, but ini ndienda mbozama kukudzidzisa anditi kana zvise zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu mwari wakuitirei zvakanaka. God bless you. Hello good people. Yes, thank you so much for taking the time to watch this video. So pavideo yandakaita ndichitsanangurira vanhu kuti why you should stay away from sabhuku deals, you know. There was a mixed response to that, and I expected that as well, because land in Zimbabwe, it's a very sensitive issue, because the land issue is now divided along political lines. That's a reality we can never run away from. Then it's no the frustrations coming from an ordinary person. We want land, but we can't access land, and I saw in the comment section as well, and wakawanda itino takapinda pama waiting list takusvika 10 years tiri papo, nothing has been done up to now. So those are some of the things we need to look at. So kune vamwe zvekare vakati no, tiri kutopinda tichiziva madhiri aya because the land is so accessible, so it's a risk that we're willing to take. But originally when I made that video, obviously I was communicating especially to that group which is in the diaspora, because munhu wese akata projects, they need space yakati and stuff, and these are the people who are failing victim now. Kune vanhu vari kuzovaitira subdivide or sublet ma-A1 zviri kunze kwemutemo. So there is a procedure iripo which I want to share. So in this video zvandoda kuita now ndicha addressa kuti how can you purchase masabhuku deals yaya, how can you get one zviri pamutemo, how do you go about it, anditeka. Then ndichataura zvekare vanhu vari kuenda in the area of A1 A2, and how do you go about it, because hurumende yakapa provision yema joint ventures. So mukawerenga the Land Commission Act chapter 20 section 29 inototaura izvozvo kuti they are allowed at law, but there is a procedure to be followed. So ndozvo zvandoda kutaura nezvazvo nhasi. So I'll start with communal land yedu yekuti toda mastenzi zvimaruzeva zvedu anditi, because ndiko kwakawandira munhu wese. So you understand kuti pamutemo sabhuku abvumirwa kutengesera, mambo abvumirwa kutengesera, but anokwanisa kukuallocatira. Ndofunga takazvitaura nezuro. So there is a procedure now yekuti unofana kuteedzera, because tinofana kucherechedza kuti vanhu vazhinji now havasi kunanga kuna sabhuku direct, ari kuenda kuna an ordinary village person anditi, ndiyo wavari kuwirirana naye yeye vozotakurana voenda kwasabhuku vonzi bhadhara mari yekupinda mubhuku nemari yekomiti yasabhuku anditi, then obva watonzi zvako zvaita, obva wanzi chibhadhara $5 ekuteerera kupera kwegore, wotonzi zvinhu zvako zvabho, which is wrong.
ani murikona, because masabhuku ari kuusa that technicality yekuti as long munhu ari mubhuku remuvillage anorecognizwa naRDC kuti mwana weimomo, of which they know these things, kuti no vana vari kutenga and stuff. So this is the right procedure you should follow, because ndo the procedure is provided for by the law. So ngatiti iwe wawana munhu iwe waita udhiri naye, obviously ukatozongoti wati wabhadhara patone problem, and pakutongoitwa skillful, of which munhu sanozviziva zvinhu pakutorwa skillful yekuti tawirirana, and kana madaro nawo you go kuna sabhuku, and sabhuku kana maenda kuna sabhuku obviously amana ngachiziva kuti no yoda mawirirana kuti yoda kuiswa apa, kana kuti sabhuku ndiani pada kuisa pacho. The next step ndeyo ye committee yoyo, because committee inofana kunyora tsamba, anditaka vese na sabhuku wao kutsamba iyoyo ndo inova vasimuka netsamba iyoyo kuti tina ningi watu kuita welcome mu community medu, saka tamupa apa pekugara pakasununguka, hamusi muma water channels, hakusi kuma wetlands, haisi private land kana disputed land, uyezve tinoconfirm as a village committee kuti land iyoyo is not earmarked for public infrastructural development. So kana vadaro, they take that letter now to the rural district council. So iwe wausare unovhoendawo, and it because the rural district council now zvawakanakira now uri kunorakidzwa inonzi site plan, and chandodira ma-RDC so far I have been in more than 10 or 15 ma-RDCs. Yes, because in Rochana my clients are engineer inspections and stuff. So these are the things I'm looking at as well. So kwese I think it's policy yekuti site plan ino display of Mazowe. So uchitopinda mungawe muoffice ma-DA kana whoever ari responsible panyaya dzekuona nezveland idzodzo anotokutora kuendesa muroom iyoyo kana muoffice imomo woiona display of Mazowe. And it so obviously kana waenda na sabhuku anoziva kuti apedu ndepapa apa ponzi pamuri kumaloketera ndepapi ndepapa apa pamakwa potariswa kuti apapo here maplans ehurumende kuti pachazoiswa maroads, maschools, kana kuti hapana kuitwa inonzi earmarking yekuti iland yemawaterways, mawater channels and stuff. Kana madaro zvaita zvakadaro, then munhu iyeye akuitira izvozvo, obviously normally it's a lands officer wemu-RDC office anokupai inonzi permit of occupants. So a permit of occupants iyoyo ndeyekuti maita this procedure, that settlement has been registered with the RDC but haisati valid. Why? Because you need inonzi an allocation letter. An allocation letter now inosignwa chete na CEO weRural District Council iyoyo. So kana madara I don't know right now kuti pari kubhadharwa mamari, but last time I checked zvaitwa $10-20 zvaisatombodzura zvinhu zvobozo kwasa kubhadharwa futi nemazigi ani murikuona. Then kana madaro CEO weRural District Council anotora tsamba yenyu obviously yabva kuna village head kwacho ikoko kana yabva nekuna mambo necommittee yemuvillage imomo manditika. Kana vadaro utora zvese izvozvo nemuona kuti procedure yese yaitwa here then they issue inonzi an allocation letter. Kana vakupa an allocation letter iyoyo now yakureva kuti iwe wapuwa kodzero to stay, to occupy that land and to develop that land. Haunzi watenga that land. Don't you have kunzwisisa kuti you are given occupancy rights. Zvekuti hurumende inokwanisa kuuya chikumova futi from there. So kana tichitaura nyaya dzeland ka, obviously we don't need to use my feelings, because I could say kuti vamwe vangu wato emotional, vamwe vanenge handisati ndambotukwa sematukirwa ndakaitwa pa the last video yandaitsanangurira vanhu kuti this is the procedure, and it obviously vanhu vane frustrations avo, but ndo maitirwo azvo. So if you do it this way now, kunyangwe mimi muchiziva kuti kusero kumaitawo madhiri maita skillful and it, but mukatongosvika kwaRDC ukati wabhadhara nyaya yatochinja andi muri kuona. So madzishe nemasabhuku ane kodzero yekukuallocata land. Then imimi paukama hwenyu imimi anditika munokwanisa kuallocatana naland as well, anditika. Then pane pamwe pakuti maskillful mamwe akazara kuna naRDC kwa, and ivo vanotozva parwa skillful but they can't prove it kuti no inini ndakazvarirwa ndikakurira mucommunity uyu mufesi wangu takadzidza tese takakura tese toshanda tese or something like that. So ndikumbo pekugara ana pekugara zvinotenderwa at law, because what you are earning are called occupants rights, ekuti you are allowed to develop that place for occupants purposes, and it ndo kwekumaruzeva uko, and it then nyaya tinobva tataura ipapo ndeyekuadresa nyaya ndakataura kuti kuna maareas ekuti ari kurohwa neurbanization, because law yacho iyo yakatopaswa kudhara ekuti pane maareas achadyiwa neurbanization. Kana kuri kuarea yeHarare yandakapa example kuti anything falling within 50 km radius of boundaries yeHarare ichamedzwa, because we have this bigger project with the greater Harare, and it so kuna mwatanga kuchibvunza kuti kuna Nyabira kune mastenza kutengeswa neMarealtors necouncil tiri safe here,
Any stand yawakatenga through a realtor, kana any stand yawakatenga through a council, those are legit stands because akato regularize kwa stands yayo ari pamutemo. Animurwana. And kana uchitenga futi una realtor wacho yanditika vanotokupa izvozvo like mukadasati ari kutengeswa nana Penrose vanotokuratidza certificate of compliance yavo, development certificate ravo, zvese vanotokuratidza everything is there. So zviri pamutemo, even a council in that area yenotoni Nyabira inopinda kumapinga and stuff mastands iyayo ari pamutemo, ari to recognizedwa at law. Animurwana. Ane nyaya ndeyasabhuku. Kana wakatoita madhiri asabhuku chete usina ta process yandazotaura iyi. Iwa ine illegal settler. So kana uri mwe munhu ndozvo zvekuti ufana kutanga kufambira ona kuti how can you go about it muute se regularization zvenyu. But now the process of regularization ndiyo anoda kubatsira futi vanhu vakatenga mastands yaya kuti pane ma conditions that have to be met, and izvo hazviitwa chibububu, kune mutemo zvekare. So the thing is you should develop this culture iyo yekuti information yakazara. Unongoenda pa ministry yeland yacho kana agriculture, you go download my acts of parliament, they are there, my policies are there, it's public information. It's just that atidi edu kuerenga maZimbabweans, because these will be long documents as well. Zvavane papa today ndaswera ndichiverenga the National Human Resettlement Policy yeZimbabwe. It's a very long document. And but imomo ndo muri ku outline wakuti how do we regularize my illegal settlements, pane ma conditions that have to be met. And so panye regularization now there are two policy frameworks anoshandiswa, one which is the law, which is the Regional Town and the Country Planning Act of Zimbabwe. Ndoda kuti muzonofocus anditika nechapter 29 section 12 ndo inotaura kuti ma conditions anofanira kunge aripo akamira sei. But if you go back to section 26 inobva yataura kuti pane procedure yaunofana kutera ye regularization, of which unofana tanga kupuwa development permit ku RDC, then wabva ipapo anditeka unofana kana kuri kuma communal ndiko unopuwa development permit, then kana kuri ku urban obviously ku local governance, and kana kuri ku peri urban zvinoenda nokuti muri kufola muzoni re RDC here kana re city council here, but akutenderwe kuvaka pasina development permit. So mukanoverenga section 26 inobva yataura kuti any structure or settlement yaitwa outside the development permit anditika iri illegal, ndo panozoita nyaya. So pavanozoti now how do we go about it to address it, because kune vamwe vanhu vane pfungwa dzekuti tikavaka tese saka hurumende inozotya kutopwanyira tese. No, haizeze kupwanyira inese. And then kune vamwe obviously Zimbabwe is polarized and the land issue is defined along political lines. So kune vamwe vanoti no kwatiri kumuzinda weZANU-PF akupwanywe kana kuti pama elections obviously ndo patakaiswa panapa tipwanywe. But you need to understand one thing. Yes, you can get away with it. Yes, it's a risk that people are willing to take. Tese totora mariski yakutandi kwemusangano, everyone knows that towana kusapwanyirwa. But pakatika a policy shift we are in trouble. And sometimes tichingotarisa zvedu zviri kuitika right now, it looks like hurumende is very serious about enforcing these things. So we just need to be safe. So haikona kuroverera inini ari kuuya kuzokudza kuti no gadzisa apa nepapa nepapa. No, hasha dzenyu vamunodzi director, you are directing that hasha to the wrong person. And teida tozama kukubatsirai. So the other policy inoshandiswa now kuregularize mamani ngirina ndo yandataura inonzi the Zimbabwe National Settlement Policy. And so the National Settlement Policy now ukanoverenga, it's a very long document. You need to be patient kaushuringa document irwo. Rinotaura about the AAA criteria. These are the three things they look at. Should we regularize or to panya? And change availability. Yekuti land yacho available here, and the land yacho available yoyo aisi set aside for state projects here, aisi set aside for development here, aisi private land here, or aisi disputed land here yekuti pamwe itori kumakotsi kudara. So kana land yenyu yakachena isiri kufola into that, the first criteria, the first imapasa, then moenda ku second inonzi adequacy. So adequacy ndo yakuti kuti land iyoyo inofanira kunge iri land isiri kumafuro. And iri land iri enough and safer away from water channels, then isiri land zvekare iri mu area yakaitwa set aside for public infrastructure development. Tiri kutaura ma school grounds, tiri kutaura zvikoro, ma hospital, then pane land yekuti iwewe unoona uchisaiza kuti kumamusha kuna vanhu vanofunga kuti kumamusha kuna marodza kunoplanwa. No, enda kwa RDC, you'll be surprised.
Inyengo development asset but my plans are already there. So you work as well get was stand because pakunzi pachapfura ne road. They will never regularize that. And yet kana kuti iwe wawaka musa sime river bank. And yet they will never allow that as well. So those vakakosha kuti kana muri kuita deal nenyona na sabhuku naje. Musati mapinza kubhadhana mari. Buda imakananga kwara DC. Unozvionera plan then unoona unonda andro kunyura apa. So adequacy yo kana yapaswa tawina but kana pasina chinhu chakunzi ngachipazwe then pane nyaya affordability ndo pachanyorwa vakawanda because I'm not saying this is government policy but there is a higher inclination yekuti vanhu vakaita zviri standard kune mamwe maareas edu iya vanogona kuzokwana muregularization kune mamwe areas ekuti ndimi hangu idzi pfungwa dzangu asi pfungwa dzehurumende asi pfungwa dzepolicy or wherever no ipfungwa dzangu dzongofunga kuti no tine mamwe areas ekuti hasi economic zones but ma areas ekuti kuti to establishments in terms of human settlement they are going to look at this last AE affordability because vari kuti okay zvimwe zvese zvitagutsikana zviri right but pane nyaya you need to pay the rural district council the market price of that land. And Murombedzi, zvekuti wakabhadharana nasabhuku wanyura iyo haisi losi yako haisi hazvinei hurumende. It was an illegal purchase but takukunzwira tsetse but you have to pay the market value. Then mukachita sana kuma communal lands, what is the average market value right now? We are looking at $10 to $12 a square meter. Yes. And Murombedzi, then kana kuri kuma A1 A2 and stuff we are looking at about $5 to $10 a square meter. And Murombedzi, so ndo mari anokuchizobhadhara iyo so vanenge vakachekerwa mazidhunduru nechichichichi yeah obviously mari dzamune matarisa kubhadharana nadzo apa we are looking at around 12 to 30,000 because maruzeva mazhinji ari kuchekerwa vanhu ndo zvaari because vanhu vari kupuwa vanhu vari kuchekerwa madhiri kwasabhuku aya munhu arikuna kupuwa 1 hectare yepekugara then 5 hectares yekunzi ndepekurima so that's 6 hectares. So tichita sama current prices aripo ari kushandiswa nema-council rates and stuff you are looking at around 12 to 30,000 mari yaunozonzi bhadhara market rate. So affordability up now they look at you because vanopa proposal you need to pay this money within 60 days. If you don't pay that money land you move away. So vanoassessa zvekare kuti can you afford it. If you can't afford it now they need to move you away. So pane pamwe pakuti hurumende nawo aizotekelezi zvokuti ingopwanyira vanichivaita name road vanogona kukutsvagirai temporary pekuti mungada sei mungonoungana but it's not a guarantee. And Murombedzi, so zvazvinoita nawo zvinoshanda izvozvo kana watenga land yekumaruzevha yekuti iwo ungotsvaga pekungogara but kana zviri zvemaprojects watonyura because hurumende kana itotarisa the AAA criteria iyi kwakutonyura ikoko anditika. So those are the things you need to pay attention to anditika. So ndakuda kubata nawo vanhu vekuma joint venture because vanhu kuma A1 nema A2 ndakataura nezvoti kuti pamutemo haubvumidzwi kuita subdivide A1 or A2 haubvumidzwi kuita sublet ezvokuisa maroja ipapo because ndo zvinotaura the Land Resettlement Act yacho iyoyo kuti hazvitenderwi izvozvo anditika. So tofanira kucherechedza zvinhu izvozvo kuti hurumende payakapawa nema A1 nema A2 yanga yakangwara because mind you zvakagadzirwa nguva yejamanje hurumende yakateka a risk ichizwa zvinhu zvinonetsa that's why vasina kupa vanhu atinoti ownership rights of that land ndosaka pakapuwa one anonzi 99 year lease. 99 year lease vanhu vazhinji vanonzwisa the government was smart then pakuti kana ikazoita dispute yoti vagone kuicontrola globally vaitaura kuti hatina kupa vanhu marights isusu on that land hatina kupa land takangova right of occupancy. So they gave people 99 year leases which means uiroja wakasaina lease 99 years so ukaviolate ma-conditions alendo ndo wakanokuburitsa ndo pane nyaya. But hurumende now through the Land Commission Act and this is chapter 20 section 29 I want you to go and read it because ine ma-steps ainotaura ipapo yekuti you need to register joint venture yekuti ini ndogona ndiri jera ndine mari but iwe une munda una mari so what do we do iwe haudirojesere tinoti taita joint venture so obviously papa ndo panozorwa skifu nevanhu kuti iwe unoshamarika tongoita madhiri atinoita but it's joint venture on paper but ndini chinhu changu zviri kuitika everyone knows those things anditika. So panenge pane nyaya nawo panonzi panodiwa ma-application letter mairi. Application letter yekune munhu muridzi weland neuyo ari kuuya ida kujoina joint venture. Application letter inoitwa kuMinistry of Lands and Agriculture ndokwa zvinoitwa ikoko. Then kana madaro nawo minister kana kuti DA wenzvimbo iyoyo kana the office are allocated to deal with that district in the Ministry of Lands and Agriculture anobva aita inonzi a vetting. So vetting iyo ndoyo kutarisa kuti iye ari kuti ada kuita joint venture ane ma-resources acho here vatesa ma-financial plans here vada kuproducer chii how many jobs are they going to create what level of infrastructure are they going to put in there votarisa capacity ya investor. So it's just investor capacity they are looking at here.
kana vahappy nazvo, obviously sometimes vanoita manotices ekuti maakudedzwa kuministry kuti no uyationesana apa nepapa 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 nepapa, but right now given kuti hurumende iri kusapota maprojects yayo ende ida kuembrace the diaspora community, obviously kana iwewo uri kudiaspora uda kupartner nemunhu ari papa through a joint venture and stuff, hurumende is more likely to approve that. And munoona ndo zvazviri ndo kwazvinotongoenda mazuva ano kata direction yazvo. Then kana vadaro now, if he is happy now, then the minister issues now inonzi approval letter for that joint venture. So approval letter iyi now ndeyekuti no taapprove kuti now you can now proceed kuita chidhiri chenyu, but the final step is the registration of that joint venture now, because mofana kutora agreement yenyu manyorana pasi nematerms acho nemaexit plans ako neinvestment structure yacho kuti muri kuistructure sei, uyu achaisa mapesenti mangani, uyu achacontributa chii nechii, how are you going to divide my dividends as well, something like that. Then kana madaro you need to register it with the Ministry of Lands and Agriculture, because zvavari kuita ndezvekuti kana mukazoita madisputes ofuti titori natori kumakotsi right now madisputes akaita seyayo ekuti majoint venture akupwanyika vanhu vachawirirana, so iwo waisa mari ipapo waisa kana 200,000 in a space of 5 years, so panotanga kuzoita nasty, those disputes they normally turn nasty. So hurumende ndosaka ichiti we need those joint ventures registered. So kana iwewe now wakaita chidhiri chekuti wakungorima pamba pemunhu kuti kune vanhu vari kuadvertise kuti paFacebook nepawhatsapp kuti vanoti $100 a hectare per year. That's not a joint venture. You are going to subletting. Joint venture, it has to be registered with the Ministry of Agriculture. So this video is just for education purposes. I said that you should take your time and to visit these offices. Usati watenga sabhuku diri rako first nanga kwa DA. Ndo office amfana ndaka kugodza iyoyo opo information yakakwana yese and anotokudza procedure yenda kudza iwe kuti enda unoyana sabhuku wako ne committee yawo kana chairman we committee yawo ikoko mune mapepa aya then toona zvamunazvo then toita process yacho yese. Kana kuri kuma joint venture hakunetse, you just write your application letters, then obviously munoenda nemukuru wemu district mamurimo kana village mamuri imomo anditi zvinosimbisa futura that village committee iri kuwirirana nazvo anditi joint venture nyamuda kuita zvosimbiswawo kana madaro munanga ku Lands, then that joint venture is registered. So kuna arida kuinvesta especially zvokuita projects and stuff, obviously you are looking at land yakati kurei and please do this procedure, because nena uyema audits iripo kuna mwana wachanyura. Yeah, it's so sad, but pana mwana wachanyura because we don't know kuti audits aya achapira sei, and that is here kuti zvicha affect vanani. So zvino zvakangokosha kuti unge